Hakuna wandaigona kunoroorera nokuti madzitezvara angu ese vakapera vakaparara. Mukadzi mukamuwanepi? Mukadzi Achigara nani? Mukadzi ndakasangana naye ega achigara ega. Achigara ega. Ndobva azoshaika muinaye. Kana riri gumbo harina basa ndomataura vakaita. Nyaya yegumbo remunhu akafa. Inda ndichiti akafa mudzimai wenyu ndiye aishandisa gumbo. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tiri kukuigirai chirongwa chinotongwa nemadzimambo muchirongwa Dare raMambo. Nyaya yatiinayo nhasi mudare raChief Ngezi pane gumbo remufi raita mutauro. Eh, nyaya yangu ini yandinodisisa kuti yandinodisa kuti yandiri kuchemera inhau yekuti ndibudirwe pachena ndiudzwe pfuma inodiwa yemudzimai wangu akashaika. Ndaudzwa pfuma inodiwa yemudzimai wangu akashaika ndozadzisa chirevo ndobvisirwa gumbo remuchakabvu rine over 15 years riri musha mangu robviswa mumusha mangu gumbo iroro. Nhumbi dzemudzimai wangu dzandiri kunzi ini dzinofanira kugara musha mangu kuita hama dzemudzimai kana dzichinge dzauya ndatadza kuzisa shona yacho saka ndochinhu changu chikuru chayaita kuti ndisvike mudare muno ndicheme kudare kuti ndionerewo dzimwe nguva ndini ndisingazivi chishona ndo zvandiri kuchemera izvo. Dzongororai zvamuri kutaura. Muri kutaura nyaya yegumbo remunhu. Gumbo artificial leg yemuchakabvu. Artificial leg. Ehe yemuchakabvu. Why rakasara munhu eh, achivigwa? Eh, andizivi hama dzemudzimai kuti dzakaronga sei. Makanga makaroora here mumusha mavo? Mumusha mavo ndakanga ndisina. Mamusina kuroora? Ehe. Imhiko eh, dzechivanhu vatema kunze kwokuti vanhu imimi matoona ndimi mungadai makatovingwa kudare naivo ndovangadai vakatomhan'ara eh, maita chinhu chakanaka chekuti munhu haugone kurarama uri pasi peuranda hwakadaro inonzi extortion kuchirungu kuti takuwanikidza ehe but chinhu chakanaka kugara vanhu tangoroorerana hatisangani nematambudziko akadii akadai nyaya mukutaura nemakore mangani yegumbo yegumbo iyi yegumbo iyi adzimai angu vanga vachiri vapenyu vasati vashaika andofa ine makore but anokwana kana kuma 15 years if I'm not mistaken because vana vaduku vanga varipo vakomana vakasara eh, vanova ndo vana vemadzitsano angu ati zvakangu vanofika kuzambia vanova ndo vana vemadzitsano angu aripo eh, vaduku asi izvezvi vakura zvekuti kana nyaya dzekuti kuti dzekuroora idzi zvakakodzera kuti tichitaura nokuti adzimai vangu vaitiwo ini handibisirwe pfuma yangu yekuroora kuti ndidyiwe nemadzisekuru ekwana mai of course eh, saka munofanira kumira kusvika anhu vana vanzo dzangu vari right eh, anhu haubvisire pfuma kumadzisekuru handiti ndokunge mave nenhoroondo yekuti ndivanaani vanofanirwa kuti vange vachiita nyaya yacho handiti e, wamaida imi kuti atore gumbo iri e, ndiani panguva yacho iyoyo e, mudzimai wangu anga ari mupenyu but nyaya iyi taiga takaitaura siko mudzimu wababa aifanirwa ndiani ndomubvunzo wangu kudii kutora gumbo racho hama dzemadzimai Eh? Hama dzemudzimai wangu. Hama dzemudzimai wenyu dzipi? Kwandakaroorera kwashe vana madzimai vangu ndirapo. Nhasi wakaunza mudara ava ndevapi? Ava ndimainini munin'ina wamudzimai. Muramu. Muramu. E, chandiri kuedza kubvunza ka muri kuratidza kuti pfuma ndoyamakanga musingade nayo kunana sekuru makaroora kunani? Hakuna wandaigona kunoroorera nokuti madzitezvara angu ese vakapera vakaparara. Mukadzi mukamuwanepi? Mukadzi achigara nani? Mukadzi ndakasangana naye ega achigara ega. Achigara ega. Ndobva azoshaika muinaye. Mune vana vangani? Tine vana vaviri. Vana vaviri vakamira sei? Vakomana. Vakomana. Okay. Saka nhasi imi nyaya yamaunza manje ndeyaamainini. Mainini, hama dziripi vana baba vanzvadzi chii zviripi vana baba? Kubereka inini vakaenda kuZambia 1967. Tiri vana vanhu vakafa zvedu muno. Muno kana tichitaura inzwai ka, kana tichitaura tinototaura handiti ka, kuitira kuti tisakubvunze kuti mati chii 1960 ndopakaenda chii 67 right. Ndobva tasara kuno kutinana. Unfortunately inini ndakarerwa nasekuru hanzvadzi yamai, handina kukurira kunokuti. Saka muno makanga munana baba vanina vana baba vekuno inini Mama ndobva ndabvunza here ndati yezvino muchiuya afa hanzvadzi dziripi? Iri kupi? Ndochanga ndichida kukubatsirai muchinzwa ndichikubvunzai. Tinoda matare echivanhu anogadziriswa. Mukatora mbatya dzemufi dzikagara mumusha memunhu, chekutanga ndinokuripisai mombe mudare muno rekuchengetesa mutorwa matata emumusha menyu. Imi muchikuudza kuti muri kumukaurisa ka, isusu tototanga kukaurisa imi. Hakuna mutemo unoti vanhu chengetesai matata kumunhu handiti makona asiri muridzi wehama. Chinhu chinodiwa kuti munhu aripiswe mhosva dzake kana dziridzo dzamuri kuchema ka kuti anofanirwa kutanga aita ichi nechichi nechichi. Izvozvo ndozvatee takuda kuti tinzwe nemi kuti patakaita dare rekufa kwomunhu chatakawirirana naye baba mukuru ndezvakati but hazvina kuzadziswa. Handiti ndizvo? Ehe, tinoda kuti tizive kuti dambudziko raita kuti matata aya agare mumusha memurume uyu chii chiri kunetsa. Isu pakafa mukoma eh. nemurume wangu takagara dare eh. ndobva tati pamboti vana sekuru vakati hati musagure zvinhu inini ndiri mukadzi vandati mbatya dzese chinonzi hembe chese nechinonzi bheki chese chichabvisa vatawirirana nemukadzi ndobva tabvisa ndobva zvimwe zvezvinhu zvanga zvakagoverwa dhara vana saka changa chirimo imomomo iri firiji stove stove ndinda ndakavatengera sechipo stove nemubhedha wardrobe vakati patakazobvisa zvinhu vakati ah, isusu ko ukama hwapera here taita nyaradzo tobva tagara dare bva tagara pasi nhai baba mukuru ukama hwapera here vaine chechi yavo ndobva vasumuka pamberi pechechi vakati ukama hahuna kupera tichiri tese ini bva ndati saka kana tichiri tese zvinhu izvi tinouya tichigarira ndofunga mumba imomo takangosiya maplates tichiverenga vana vanga vacho tichisangasanira takasiya maplates six nemakapu six nemapoto mairi akaiti ndo vachaita sei Vachashandisa. Munezi makutenga kana kuti isusu sezvo tichiuya tenge tichiza sei tichizoona kuti patinga tiri ndepano ndo mafambiro enyaya pazvinhu zvese hapana chatakaita tisina kuwirirana nemurume wangu takawirirana ndobva vazouya murume wangu achibva ati ndauya nezvinhu zvenyu kwatopera gore zvikanzi ndauya nezvinhu zvenyu vakaine mota ndobva murume wangu anditi inini ndakangofanana nemi mbatya idzi hadzitese hadzingauye pano chitsvagai hama dzangu bva ndangoti zvinhu ngazvitipere inini bva ndabva ndatorai ko chishona ichi mazochitora kupi isusu tine mabhuranda emubhuranda apa mazopawana kupi nezoti isusu tatangoti chi tichiri tese ndobva vadhira nezvinhu ini nanda kuzotora bva tazoonana ndobva vatiti ivo vachibva vazotuma sekuru vavo kuna hanzvadzi yangu yekunotora vachibva vati nyorai list hanzvadzi yangu bva yandifonera kuti kunopoya sekuru vachibva kunonechi ngapanyorwe list. Ndobva vati tavaudza kuti vazodzoka musi wakati. Sekuru ava isusu pataungana tichida kunyora list redu sekuru ava havana kuzodzoka futi kusvikira naiko zvino izvi kusvikira bamukuru vazouya kuzotora nyaya ndomafambisa takaita. Nyaya yenyu handisi kuiona painosvoreka kana yakanga ine matare chinhu chakakosha ka idare handiti dare ndo ratinenge taakunopindura munhu hanzi nyora list handiti ndizvo list rakanyorwa here chakanga chiripo ndikunzwa muchiti sekuru handiti mapanzwa muchiti chii sekuru wamuri kutaura hanzvadzi ari papa Hanzvadzi yangu iri kuyavakatuma list kunotora. Ndozvatiri kuti ka hanzvadzi yenyu iripo handiti ngatidairanei mudare. Hongu hanzvadzi wacho saka pasina kuzonyanyoitwa simba sterek mwana wastep father mwana wastep father muchauya tisvike pane dambudziko mwana wastep haasi bhudhi haakodzere kudya kana kuchaja pfuma ndizvo mirai ndaresva kutaura eh. step father vangu inini eh. munin'ina wavo eh. yani mwana kwakaenda sekuru vachiti eh. kwakaenda ava vachiti tiri kuda list kana kuti kwakaenda sekuru vatumwa nemukwasha ehe imimi aiwa vaida kufamba nematara ndiri nyaya inotipedzera time imimi pachezvenyu nhasi Imi pakuberekwa kwamakaitwa nemukoma wenyu mune hanzvadzi here dziripo? Dzemumba mamai vangu itu. Dziripo. Ndewandikuti musiteni neari Musiteni handiti ndewe muno medu. Ehe, asi vana vastepfather kukura kwatakaita isusu zvokuti munhu dai mukatouya pamba pedu hazvina Chinzo, chinzo, ehe but kana tasvika panenge pafiwa amai ndopanobudira zvese ezvino hakuna munhu anoramba mari mukuwacha kuti ndoda kuroora umwe angachiramba mukadzi panapa manje apa umwe ari kuchemera kuda kuroora handiti chindipai list ndiroore list raakunoshaya anorinyora sekuru vari kuona manje kuti inini apa handikwana handiti ipapa handina kushaya anonyora sekuru vababamukuru havana kuzouya saturday racho yataifunga vaite sei sekuru vaifanira kuuya ndevevava list rakanyorwa here ai isusu takati vakauya then totanga kuchitaura list ka kana richinyorwa haritaurirwe munhu mubvunzo wangu wanoda kudzokorora ndewekuti imimi pakuberekwa kwamakaitwa nemukoma wenyu Vana vababa venyu, vana vamai venyu vakomana varipo here? Vari vekwababa vangu hakuna, asi vastep father vari. Chinzwai, hatitaure izvozvo. Ehe. Inzwai, ndosaka dare riri kuramba kudii? Kufamba. Riri kurambirei? Munhu ane responsibility Wasara watiri kuona ndimi munin'ina wemunhu handiti munopanzwisisa hamuna hanzvadzi yeropa handiti ka chivanhu sekuru havadye pfuma yemuzukuru kudya hundyire hwevanhu vatema isusu pachivanhu hatina mutemo unoti hanzvadzi yamai vangu ini inodya pfuma yangu yehanzvadzi yangu ini hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro but kune marudzi handiti asinei nezvakawanda hanzvadzi yekunhonga pabhawa chaipo chaipo ngonzi ndinyoni ava handiti e, vanotochengetana kusvikira matozoita kuvaudza kuti ah, ndiberekwe nayo handiti ndizvo zvinowanikwa izvozvo saka iye zvino mbatya akadzigova ndimi makanga muine responsibility yekugova handiti mapawana nekuti uyo akafa uyu mwana wababa venyu mwana wamai venyu handiti ndizvoka Nhasi murume uyu ane gumbo remunhu artificial gumbo iartificial gumbo ka but richishandiswa nemunhu arigovewe panhaka nyange rikanzi rakadhura zvinengei chivanhu handiti gumbo rinoenda nemuridzi waro handi munopanzwisa makuna kuna iwayo kuti zezvuri kwedu izvo. Handiti gumbo ranga richishandiswa nemunhu muridzi waro naafa. Pane umwe here ane urema hwakafanana naihwohwo? Kana kuti dai kwaitenge mabvunza kwarinotengwa kuya kuti nhai veduwee munhu uyu anga achishandisa gumbo iri kana tisina kuti rivigwe nemunhu tinogona here kuridzosera kuti rigobatsirawo umwewo zvino zvikataurwa zvichinzarwo zvichida zvingashande kwete kunorisiya manje riri padisplay kuti gumbo remuchakabvu atakaviga 15 years ago iri riri apa handiti mapawana munhu munhu amai saka hembe tichiti ngadzigovewo dzemunhu akafa tingada tichingodzisiya ka kuti ada kupfeka wodii zvake achingopfeka but tinonzi ngatidziparadze saka gumbo iroro iroro handisi kuda kukupai mhosva nhasi tinoda kuti titsvage kuti imimi since riri gumbo remukoma wenyu zvii zvinofanirwa kuti zvinge zvichiitwa nezvaro papfungwa dzenyu dzamuinadzo eh, eh. Hanzvadzi yangu yakafa akauya akagara nemurume wangu vachigara haana kupedza mwedzi paaifanira kudzoka kunzi aibva ashaya saka ashaya ivo gumbo rakarirani rehanzvadzi yangu ava murume wangu uyu vane mukadzi vati ndivo vakaudzwa kuti chii zvinhu zvangu Vakangopupura nemuromo wavo kuti zvinhu zvangu zvese zvandaishandisa, mawheelchair, maclash, gumbo, musatengese. Ndinoziva kuti inini ndakadoneterwa kupi? Kubasa. Saka imimi mopa chii? Mukovani. Kutaura kunoku igumbo chete rakashaya. Ava vakapa vanhu vekuchechi kwavo wheelchair nemaclash zvikatorwa nevana reverend. Reverend akazvitora pamwe. Vadaro ndobva vangosara negumbo zvoti gumbo ndofunga ndakatombouya ndikatombobvunza chitotaura nemi ndikati ko gumbo musha wekutengesa here kana kuti wokupa vachibva vanditi hamheno sisi wenyu ndakataura navo vese vari two ndikati a ko inini gumbo nanhasi ndichiri munhu ndobva ndatombokanganwa nezvazvo ndobva ivo vazondiyeuchidza patakasangana last month zvikanzi mainini mufunge siye negumbo iri vandavati ah, iri gumbo endesai kwambuya uko muchiri kuitei naro endesai nebasa renyu ivo vanonotsvaga zvekuita se zvokuita ambuya varipi apa ambuya vanogara vanogara kwambuya ambuya ndiwe ndinotozoza kumugara ambuya renyu ambuya vanogara kulocation kuheroes saka vobvunza ini vari mbuya vavo pamusoro baba mauya muno kuti muyananisa zvino inini ezvo ndazwa kuti pane zvimwe zvamakatombo pane zvimwe zvamakatombopa vamwe vanhu handini ba iyo handisati ndaipindura hangu iyo saka tiri kuti isusu kana vanhu tichitaura muno mudare kamusaite rafu yekutiregerereiwo ipapo chatiri kuda panapa ambuya vavo vanogara kuheroes mbuya vavo vanogara kuheroes ndokwamainziendesai gumbo eh, vakati ivo ndichaya ndoritora not kuti ini ndiendese vakati ndichaya ndoritora gumbo kana riri gumbo harina basa ndomataura vakaita ndichaya ndoritora ndoriendesa kwaambuya asi havana kuzouya eh, museyamwa nyaya iri apa iyi eh, iposponei haisi nyaya yekuda kuseka ndikutoona zvangu kuti vanhu vangade kutamba nenyaya yacho iyo isiri nyaya yekutotamba nayo because kana tichitaura zvevanhu vaafrika tikazvibata mauchaucha hapana kwatee tichienda nyaya yegumbo remunhu akafa inda ndichiti akafa mudzimai wenyu ndiye aishandisa gumbo handiti izvozvo mungadai musina kutombonetseka nazvo maifanira kungozvipa varidzi vazvona handiti imi muri mukuwasha kai eh. kune munhu akapaka gumbo iroro hamusi eh, it's not your responsibility yekuti muite keta wezvinhu izvozvo iwewe semukuwasha munhu waifanira kungogara sechi semukuwasha eh, mawheelchair machichi kana imimi muri imi makadisposa mawheelchair avo tokupai nyaya yekuti torai gumbo muone zvamunoita naro because makamboparadza zvimwe zvacho mukoma wavo Ndiye vakapa Reverend Ndanga. Vakanodonata ku hamene usati kuku. Mukoma uyo andakapa Reverend Ndanga. Ndozvandiri kutaura kuti kana gumbo racho iroro rinodonetwa futi. Izvozvozvo mufi wacho ndozvaakanga ataura. But havana kuda. Nguva yese makore ese iwayo. Chiduku chiduku duku so chakanga chasara ini kwandiri inini. Ndakanga ndasara kutiza pamba kuenda kusiya mhuri yese. Ah, zvanga zvandinetsa. Ndokuti ndakataura please zvinhu muri kufunga sei nazvo izvi hapana. Zvinhu muri kufunga sei nazvo izvi hapana. Vampira nemi mai Mpiri. Mai ani? Ani? Mai Kazima. Kazima. Kona ai baba. Vanhu baba itwa nyaya yese baba chifungidzirwa kuti mukoma vava vanzi ndo vane gumbo. Mukoma vava ndo vane nhumbi. Asi hanzvadzi yavo vanova ndovatezvara vanetsa kupesana navo inini ndo vakashaika vane gumbo nevurucheya zvakanga zvasara pamba apa asi nokuda kwokuti manje hanzvadzi yangu eh, hanzvadzi yavo eh, yakanga yaudza adzimai yangu kuti zvinhu zvangu izvi ka donetai zvinhu izvi zvechokwadi vakatora wheelchair vakapa reverend ndanga vakanodoneta asi artificial leg yakasara mumba ende nguva yega yega ndaita neartificial leg kusvika ndakazoona pakaunganiwa patown house kuharare vejairos jiri varipo ndikasvika ndikabvunza naiko so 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 zvigumbo chivanza no hazvina mhosva uyai naro ndikauya ndikaudza adzimai yangu adzimai yangu ndaona vanhu vejairos jiri gumbo rerema muri kufunga sei naro ndondondo kusvika vashaika ndikazoudza zvakare amainini vangu ava amainini muri kufunga sei nyaya yegumbo amainini vakandirafura vakanditi mbaka dzemukoma wangu dzamiri nadzo garai nadzo ikoko mukada kuisa mudanga isai mudanga mukada kuisa kuroti kwenyu enda kuisa kuroti kwenyu ndikati ko gumbo zvikanzi zvese garai nazvo ndo chandipa simba kuti ndiuye kuzoripota Kupedzisira pacho nyaya ndopedzisira zvamava kuno kudare zvinhu zvese zvamava muchiita imimi munyika muno kana mune mitemo irimo yemazimambo Kugara nezvinhu zvemufi tichigara nemunhu asiri muridzi wazvo imhosva dzei toparwa nevanhu ivava asi vanga vasingazivi. Saka izvo ndovimba kuti nyaya iyi ichagadziriswa kuti mumwe neumwe amire nezvake. Right, chinzwai. Nyaya yenyu yatipa basa rakati wande haisisiri haisi yekutamba. Mazvinzwa muri vairi. Tichiitira panhaka dzenyu nezvizvarwa zvenyu. Mazvinzwa kwete imi vairi matembi maari dzofanzirwa kwakaita. Murira panhaka dzenyu nezvizvarwa zvenyu. Saka chitipai mukana modzoka tagaya. Chigaya chagaya chanza kuti tingamuyambuke mhuri idzi nekudii. Chakala.